Andichada murume. Pileti nzwa bani. Andichada murume. Kombirai. Pamusoro changani. Andichada murume. Baba ndichakudai nadzimai venyu. Amai hanzi ndokudai. Pamusoro changani. Inini ndinoti havandide. Tipei marizini dzacho. Pamusoro changani. Chekutanga ndechekuti baba vandine 11 years napo ndaita ndichidimbudzira dimbudzira. Tiri vakadzi 5. Inini ndiri mukadzi wavo wechi2. Kugarisana kwandakaita nababa wapa 11 years. Vana sekuru vangu vakagadzirisa nyaya vakadzitadza. Vana sekuru vake vakagadzirisa nyaya vakadzitadza. Vadzikoma angu ngatoti hama dzake nehama dzangu vakagadzirisa nyaya vakadzitadza. Chikonzero vanga vasingagadzirisi kahwane vaigadzirisa tikanetsana kugadzirisa tikanetsana. Pekutanga pandikati baba wavo vakanditadzira. Ndakatenga zvinhu zvangu vavapisa metresi neTV nefoni nestand. Zvapera kudaro ndakungotora mapoints ezvinhu zvavakanditira. Zvapera kudaro ndakanetsana futi nababa vavandirova vandabva nhumbi yanga ine fomu. Zvapera kudaro baba vavo vakazorwara vavatyoka gumbo iri. Vagara inini ndogara kushamba isu 2 togara kuruzevha 3 vanogara kushamba. Baba vavo vakagara kushamba vachiita nezvegumbo ravo vachifamba kumaprofita vachiita sei. Pandavati imi kunoku ndokubasa kumusha kwandogara kuruzevha ndokubasa mukaramba makagara ikoko kana vashandi vari kunokuka havangokwanisa kushanda mari yekukupai ikoko kuti muende kuchipatara. Vanoda kuita vachimonitwa vachikutyai futi kuti tione kuunganidza mari kuti muite sei. Kumunda kwedu kunoshandwa kunomainiwa. Tanga tine matractor 2 patime idzodzo anga ane madhiraivha achitoshanda. Shuwa baba vavo vakauya kuruzevha vavagara. Ndofunga vakagara dzinenge 4 days. Vavapfuurira vaenda kwaMurewa vavakanga vaenda kunobatsirwa gumbo ravo vavakuita 5 days vari ikoko. Vabva vapa vakomana vetractor mutemo. Zvikanzi mari yamunoshanda munopa amai ava. Imimi mari yamunenge mapiwa munotora muchitenga chuma kumunda. Goridhe kumunda. Shuwa ndakadaro. Baba ndakareza mari vakaenda kuchipatara. Vandava vakati mari yapana chiende kuchipatara. Vakaenda kuZambia. Vavandodyirwa mari. Vakandosa vanaona dhokta ane chitsotsi. Vavadyirwa mari. Ndikati dzokai hapana chamakagarira kuZambia ikoko. Mari majini. Vakadzoka shuwa baba. Vavagara. Vandatanga futi kushanda mari. Ndichiunganidza mari ndichishanda nevanhu ndichiunganidza mari. Vavakutengesa mota. Imwe mota yakanga nayo 1500. Vandavapa 17 grams, 17 and 18 grams. Vandatengesa 18 grams dzegoridhe. Mari neyemota yabva ndaibatanidza paita 3800. Vandatovapira muchimwe chishopu kushamba ndikati baba mari iyi musaisa pamwe chete ise imwe apa imwe apa imwe apa imwe apa kuitira kuti mari inogona kuzoita sei kurasika ikarasika imwe inozara. Baba vakadaro vakwira bhazi vaenda kuHarare kuti vandokwira bhazi rokuenda kuZambia. Vasvika muHarare vakandifonera. Mai mwana ndarasa mari. Marasa mari. Zvikanzi 900. Pa1000 yandaisa mumwe shoti padonha 900 ndazotona 100 yokupedzisira. Shuwa ndakachema. Nokuti pavakatanga pekushanda ndakatambudzika ndiri 1. Kubvira vedzinza ravo, vakadzi vavo, vapi vese ini ndindatsvaka mari ndiri 1 ndichiona plan yekuti apa mari ndodi zvazvadai ndoita sendura. Ndakachema. Vakati ini bheta ndizviurayi. Ndikati aiwa baba wamwana. Satani murevi wenhema pandabva nemi kure inini chandoda ndechiti gumbo renyu rirapika. Endai kuZambia kana masvika ikoko ndoda kuzonzwa kuti mari yakwana here kana kuti haina. Baba vakasumuka kuenda kuZambia. Vasvika kuZambia sanhasi mangwana vakaenda kuLusaka. Vavandifonera zvanzi mari yakashota ne1200. But zvanzi tiri kukupa 2 days dzekutsvaka mari yokuti tione kuopareta gumbo rako.
Saka ndodi baba vamwana mukunyazozoti mari yese yanga iri kunokuita ita sei ndo yamakatakura imwe ikarasika. Mai mwana manyai. Alright. Muri kutaura nhoroondo yekurwara kwavo. Taura mapoints ekuti baba vari kuitira zvakati tu. Ndo zvatinoda kuedza kutaura. Vati manyai ndakakwereta mari pandavapa vandorapiwa bva vadzoka. Handiti ndakavachengeta ndiri 1. Ndoda kuti munyatsonzwa pari kundirwadza kuti handichavada. Handiti ndakavachengeta ndiri 1 vadzoka kuZambia. Vanga vasingagoni kana kumuka, vasingagoni kana kufamba, vanga vasingagoni kana kuita sei. Vakauya neshamwari yavo yakabva nayo kuZambia, vakasvikira mumba mangu. Vandavachengeta vaitira dhudhi pavanga vakarara. Ndichivageza, ndichigeza ronda ndiri 1 neshamwari yavo iyoyo. Zvapera kudaro vapora. Baba ivava patinogara panga pane umwe mukadzi pandogara akazoenda mukadzi wavo. Ndofunga vaiti hama dzavo dzichisvika vaibva vati mai ava vasitoda ndichengete chichi. Ndikati aiwa baba wamwana uyu mukadzi wenyu togona kukudhunzai nemitiresi tokisai pamba pake mopinzwawo mumba zvatinongokuita izvozvo muchengetwe nemukadzi wenyu pamwe hadi kuuya mumba mangu notiri vakadzi veibarika. Baba vakati kana mafinhwa neurwere hwangu ndisiyei. Ndakaenderera mberi nokuvachengeta. Umwe mukadzi wacho wechi5 ubva auya vandamubvunzabvunzawo ndikati munodarirei murume ndewedu tese. Vandataura zvandakakwanisa vadzokera. Baba vapora vakugona kufamba vakatanga kundiita rafu dzokuti kana pakutaura vainditaurira rafu pakupindura vaipindura rafu uwowo unhu hwavo zvavo vanga vagara vachiita. Vandati baba wamwana hazvinetse kana makuda kuenda kwakadzi yenyu endai mune zvakanaka but ndaifungawo nemwoyo wangu kuti muchakwanisa kunditendawo nemuromo nebasa randakabata pamuri. Zvino hazvinei mwari ndo vanoziva endai kwavakadzi venyu. Baba vakabva vatanga kuenda zvavo kwakadzi vavo chichinjarisa vadzokera kuZambia kurevhiu yekupedzisira vandotywa kagumburiri pekutanga ipo pakatonipindura kuti hautauri kuti wakandichengeta wanga usiri mwari ini ndakachengetwa naMwari iwo hausi mwari wakandichengeta. Vakabva vandotyoka futi vavadzoka vatagara kudaro ndakatanga futi kushanda. Ndofunga vadzoka kudaro vakambotora mabhuku ekumunda vakapa maiguru wangu kuti vashande. Maiguru wangu akashanda zve2 weeks zvikanzi havasi kukwanisa kuzvishanda iwe ndiwajaira basa izvozvo zvindakutoshaye futi mari yekudzokera kuzvipatara nokuti vakabva vadzenga vadzokerwa operation. Vakatora futi mabhuku aya vachiatora uchasa kuna maiguru wangu vakatora zvenoisi vavatora futi mabhuku aya vavadzosera kwandiri vakatita kutondikumbira vandangoda kuramba vandatambira zvangu mabhuku aya vakashanda vandavapa mari vavadzokera futi kuZambia kunoitwa operation. Vanodzokera kuZambia chaidyiwako kuZambia kubvira kusauti mvura yekugeza chii zvese zvaibva mumaoko angu ini ndiri 1 pasina kana hama yako kana kuti chii. Vadzoka kuZambia ipapo pavakandoita 2 months vari kuZambia. Vadzoka kuZambia vagara ndopavakutanga kuita mashiripiti avo. Uri kundibira kumunda kwangu ndosaka dzangu ndisingaoni dzichifamba chakazodani vakutaura zvakawanda. Handiti zvapera kudaro ndakanetsana nawo musi wandakazonetsana nawo vakandipa 700 kuti tenga goridhe. Pandatenga goridhe re2 days vapaita change ye$315 neairtime ye$5 yavakanga ndipa kutengesa. Vatawekerana goridhe randakatenga vapasara $300 $15 ndo yandifanira kuvadzosera neairtime yavo yanga isina kutenga. Vandavapa 300 ndikati ndasara ne$15 yenyu kana mune 100 mune change ye100 ndipende kupe $15 yenyu. Zvikanzi handina change. Vandati alright kana ndachinja ndokupai airtime yangu. Vandatora airtime ye$3 vandavapa ndikati ye$2 yacho ndazochinja ndikapiwa net1 ndikajosawo mufoni mangu. Takatukana kutukanana na $2 iyo pakataurwa mashoko akasiyana pa$2. Ndikati baba wamwana sei musingatendi $2 ndiyandikandisунamisira kudaro kana $15 yacho handichatokupei ya$17 muno hamutengesa uti hamuzivi kana kuti mwana anodyei kana kuti chii ndinokuchengetai ndinokuita sei but hamunganditukire $2. Zvikanzi manje uchatonyura mari yakawanda kudarika iyoyo. Uri kutondirambira ne$17 uchatonyura mari yakawanda kudarika iyoyo. Mapedza ndakupedza ndakaduze kupedza. Nyaya iripo mama mukamira murumoyani isu atinokurambanisa nhasi atinokurambanisa nokuti murumo yacho kudai imi murume imi magadzisa munogadziswa mukudei kugadziriswa pamusoro changa kugadziriswa takamboedza aiwa makaita kune vamwe kaipa makukune kune vamwe handi mauya kudari kuti udzonyaya ini kana mauya zokuzori atatanana chiri
Kutika kuti isusu vanhu vamakaenda havasiri nhasi mauya kuvanhu chaivo vanobatsira nokuti tinotarisa basa rakabata togotarisa isusu toona kuti basa iroro ramakaita kana muchireva chiri chokwadi toona kuti nhasi panguva yekupedzisirai kuti mamunopedza basa renyu amati atichada munhu zviriko here basa ramakashanda iniwe hamufaniri kutendwa nemunhu wezi munhu anonyepa kana kureva kwamaita kana chiri chokwadi hamufaniri kutendwa nesu vanhu wezi tinopindwa iyo haina ndichakudai unwadii pamusoro yechangamira zveshuwa mumwe wangu achitsanangana ndingati hangu munhu anobata mawangu achitaura chokwadi zveshuwa zvese zvavatsanangura kuti ndakaenda kuzambia zveshuwa ndakaita problem ipi ndakatitwa total placement dambudziko rangu nemudzimai rakaita kuti tinetsane zveshuwa zvinhu ndangobata mhosva dzachona dzava kundikomera pakupisa zvinhu zveshuwa ndakavapa mabhuku but mudzimai anga hana kundibudira pachena kuti mumba ane mari yake saka mudzimai anga mene handizivi kuti pamwe kuda pamwe anomboputa kana tichii chinoitika vanoganza kana vatunze mafreni adzimai anga vakasvika pakutora mari yebasa vachikwerekesa shamwari dzavo vachita chimbadzo ndobva zvazosvika munzeve dzangu vamwe vacho ndakapenda navo vakatoipa mari ndakapiwa ndo patikanetsana mudzimai kusaka iwe unotora mari yangu yebasa iwe tinotenga zvinhu zvavatenga izvo kweiwewe wanga wazowana mari ipapi zveshuwa ndakatsama ndakapisa zvinhu izvo takatogara 2 years right mai manje apa gore rinei ndobva ndaenda kuzambia ndadzoka madzimai angu wakasvika pakuudza mumwe mukadzi wangu aya kunondiona imve pandakabva kuzambia ndaiswa simbi ndakashokerwa nemari ndofunga mari ndakatumira nangwendona amai vavo wakauya kunonditora nemota mutauni ndichibva kutauni ndakange ndichifana kuenda kumba kwemukadzi wangu mukuru ndakamsvika asipofamba ndakamufonera foni yake yakaramba ndopa ndakati infact madzimai angu echitiwa ruzviziva ndikuita sei ndikuya ndifunga ndandina tsano namai nini nemushamwari yangu ndobva taenda ndomaendera ndakaenda chikumba but inini pakuziva chiwanhu ndaifanira enda kumba kwani pamaigurubha ndopaiita mari kuchikoro chamari madzimai vakange tisingabatani navo bhozi vaitogareko saka zvadaro ndofunga ndakazotengesa imwe mota ndabata ndino madzimai zvadakuwara udaisofutike chitu mota ndabhatengesa btitengesa papanzi pari kuita gurupu rikuda kuhaya escaveta ndobva ndati no madzimai since isu tine project yatida kuita chitorai mari mupinde mudhiri reescaveta ndobva wapinda mueme ndakatanga watumira 1500 ndakazoenda nayo inini following day madzimai wasenza ndikati kana washanda toda kuti hona inini kuwarukandera ndichakwanisa ita sekuenda kubasa maproject ataichita pamba toda kuti aperi ndofunga madzimai washanda ndopakazonzi iwe chidedza waunoti mukadzi wako wese auye paground tishande tireze mari yokuenda kuchipatara tinofaini wakanaka mabiya ako akachinja maindi zvakanzi mari iyoyo handisitomboda kuti tonzi tivirepe kana pamusha panapa inini ndipekuno mari iyo ndindaita sekushanda ndofunga ndakati nyaya yagarizwa nyaya yezvinhu iyeye ndobva ndatora hama dzangu ndobva wauya kuda kugadzisa nyaya iyeye ndobva ndapa mari inini wanin'ina wangu nemuzukuru wapei mari zvakanzi aiwa ina handisi kutanga kubhadharwa zvinhu zvakapiswa ndoda mari yandakaita yandakasenza neescaveta ndikati ko saka chii chakatanga kupisa zvinhu neescaveta ndobva takakwesherana ipapo sekuru wangu wakazouya wakabva muzukuru wamai ndobva anzi muzukuru mari haina basa uri kutendera kuti mukadzi wakamutazi ndakati hongu sekuru ndobva ndati mari iye yandakanyudzwa ye400 something yainzi haisi kufanira kubhadhara zvakanzi aiwa no problem vandabhadhara mari iyeyo sekuru wangu ndobva wafonera nambo zvakanzi aiwa nyaya itaita sei ndo pandakapiwa samanisi nyaya yaifanira kunge yakaitwa muna mati saka sekuru ndobva wataura nani nana mbuya wangu kuti nyaya yakapedza handiti muna macho ndobva april kuda kuenda 7 april vandaenda kuzambia vakaneswa simbi iswa 10 ndobva ndaita 2 months dzangu ndiri kwega vandadzoka saka amai ava ndo wakanga vachikwanisa vandati inini madzimai mumwe nomumwe ngaachiita skiri rake mubasa achireza mari yake mari dzerendi ndovabvunza vakanza kana munhu areza mari yake muchinenzi kana ane project yaanoita yaari kuona kuti kudani nekutengera vana vangu chikafu vachienda kuchikoro ndobva ndakazodzoka inini musi wa 28 May
ndofunga ndakasvika kubasa ndakasvika zvinhu zvakavhiringi ava madzimai ava vaitokwesherana nemadzimai makuru vakati vabate chinhu chepabasa kana chinhu mudziyo wepamba kana tractor chaiye vaingoti vadhinyana kuti rambidza kuona kurambidza sei ava vakaenda kana kumaketi ndofunga pandakapa mukadzi wangu mukuru eni maguru aitouya nechumwe wachitopima wese wachitoona kuti pana tashanda 5 points but avakabva vaisa challenge yekuti handina anondiodhita ineni kana zvandinoita tashanda ndakati haudaro manje kana tichiita project ipamba ndofunga nyaya ndakabhadhara zvapera mai manje apa ndobva ndatinini right 710 ndofunga kusenda papa $100 chine mutenga fuel but ndaikomplaina manje ndandine nyaya dzandikaenda nzwa ndi kuzambia zvangu but ndakanga ndichitresa nyaya dzangu dzepamusha wangu imi zvinhu zvenyasi kufamba nditenga fuel $70 but pamba pari kuya 9 point zviri kumbofamba sei ndimuri kuenda kubasa inini ndofunga ndasanda kukwanisa kufamba ndobva wazienda basa basa zvishuwa kunge zvinachiitika ndakati saka pandine chitaura muna miti ndeni singaoneki ndiri kukalkuleta mesi ndodza ndiroita chinhu chinagara nani from 2012 kusvika ndofunga wakazoona kuti pane maera arikuitika kwakumwana wechi wokubasa papana zvikuru wangu 2 ndofunga zvadaro ndakakwanisa kuti inini ndobva ndavabatisa 700 mani ndakati ndakuenda kumunda kunorora kuna mai guru wakandibvunza ka 2 makaenda svipa kuna mai liyana ndikati home makaenda kuna mai liyana ndikati home zvikazi wakangoti ndobva ndavapa 710 kana ndifambe nemari chi usiku ndobva ndaenda seni ndinokwa ndaifana unoshela chibaba ndine shela ndobva ndangoya kuseseni vandasvika ndikati madzimai mabikei ngozi time yandawa ndikati pandichacheka oil chichiri zvinhu mushini zvamoti ndisimuke zuva rinenge chichasi ndichikwira zvakanzi ende munodyiwa kwamarara handakuwapikisa ndobva ndapamba nemaid ndobva ndamutsa tractor rangu vandadedza musikana ndobva ndaakashela vandaenda vandamushela pasi 2 ndichidzoka vandasvika paipai pabikwa ipaipa musikana hanzi abva ndachabikwa ndobva ndaenda kubasa vandadzoka manheru vandasvika manheru ndikanzi chikafu hambopiwe pano ndarara nenzara vakauya muzukuru wangu uyo kubasa weyo svika ndipo ndakabvunza mwana inini kamwana kawo kafestival mwadya here zvino ndapedzisira kudya pakaita padabva kuchikoro ndanyarara ndakanyatsoungoti pamwe ihasha ende one problem kuti tikagumburisana isusu tiri 2 kanyangwe pane muenzi haatobikirwa ndobva ndati alright mushando umwe wacho ndobva auya akauya nestafu zvikanzi hapana chikafu chenyu pana ndofunga ndakatora dhola ndaona rinotenga sadza amai zvakanzi uchatokuwara nawo washandi wako kuita sei wabikira ina ndakutomboti hoko yewo na maid wangu ndanyarara kuseni vandaramba umene kuseni vandamuka vanaenda kubasa chikafu vandanyima vandadzoka manheru vandanyima futi kechitundu pandakati saka kana inini ndiri kutobva umu kuuya nechikafu ngirisa mumba mondinyima chikafu panapa mukuedza kunguruya kuti muri ani ndofunga changamire ndakavhurira gasi ndikati kana zvakadaro panapa tese ngatigare nechi nenzara ndofunga ndavhura gasi paipai wena waise ndobva wabuda paipai ava pawakaona kuti ndakaenda kukicheni inoiti ndopawakavhatura maklash angu vati zvakanzi ndakuona kuti unofamba sei muzukuru wanga anga aripo mana mudedza tawana ndipo simbiyo ndobva ndapiwa simbebva ndaedza kutodonzwa chiwatera ndofunga wakatodomboda untiza vachisvika kurodi but pandikabonzwa ndichiti watera apa gumbo rangu rakabva ratanga tapeni vandadzoka wabva watiza futi bva wadzokera futi kurodi kweke vandadzoka ndamutsa tractor yange isina malaizi vandaisa tochechi pamhani saka wakaona ndamutsa tractor ndakafunga kuti waenda panext door ndatsvaga kweke ndibva washaya vandadzoka ndapaka tractor paipa ndapaka pai ndofunga ndakatora pamba nebadza ndobva ndatora badza revha ndadonzwa vandapinda mubva ndaita sevandarara ndarara kudaro ndakarara dhora kashama amai vakazoya mapasi 11 ndobva wasvika vavhura kedi murimo marara handakwadaira ndobva wapinda mumba ndobva watora magumbezi vaisa pavheranda saka pakapata dhoo ndafunga ndauda undivharira ndobva ndahaka dhoo rene negumbo pandikaona kuti wari kusima nokudonza nemevha ndamuka ibva ndapanda badza rangu ndatanga kudonza ndobva wakabva wati ndakumorora patezva ndobva wati siyai neni newana wangu nameiti ndobva waenda inbva ndasara mndararapa ipe kuma 66 wakatosvika paipe marara zvakanaka panapa no problem ndobva wabuda paipe zvikanzi unokwanisa here usangana newana wangu wakutaurira meiti wadaro ndobva wabuda bva waenda ina handakanombomuka wazvidedza usikana chete ndofunga zvakaita mfunga pananokugona ndobva wamupa maklash ndobva woti bva ndakanga muti hagepi vandatotora maklash vandotsvaga bhaibha ndaenda kupolisi amai ava ndobva ndatumira vazukuru vangu ine munotarisa kuti ambuya venyu wari kwe kwababa ndobva waenda kwebva watsvaga bva washaya wakupedza ndakupedza ndobva ndachivatumira bva waenda kumurama wangu uyarapa ndobva murama wangu handirambira nzava amai vakabuda ndofunga uri musafe friday right musikana wewe basa ndobva ati inini upenyu hwamunondiraramisa panapa hauspita ndikati why ndikamusvira akadai zvakanzi imimi ndiri baba wopamba wana unoziva
but amai vari panapa vari kutaura kuti ndiri kunyime chikafu sekusei mvura yegwiza. Ndikati kana pairi panyaya yemvura yegwiza mwana wangu uyo akukwanisa nini kana chichikafu iwewe murungu wako ndiye akakupinza basa rako. Ndobva saka ndoita sei ndikati hora iki ndichaona decision. Ndobva ndaenda kuna baba vangu baba namai bva ndavaudza ndozvaitika panapa. Amai akatora kufonera mapurisa fonera kana kuti wakadzima akaita sei. Ndobva ndakatsvaga kwatsana havako, vandakatsvaga kwaamai havako, vandakatsvaga kwamai guru kwatisape havako. Right, ndobva ndakati ndoita sei ndikati hora iki munhu wako. Ndobva ndaenda kuna maid kuseni ndakarira kumunhu kuna mai guru. Ndobva ndauya kupaipa kuseni ndikati right maid pana kwakapinzwa basa nani zvakanzi naadzimai ini mundizive ayo ndikati right fonera murungu wako auye pano nhasi umudza kuti pana mudadzingwa nauridzwe pamba kana pasina izvozvo ini ndinganairi problem yevana vangu handitadze kuwafona nokuti amai avo kumashure takatomboedza kuedzana pane nyaya yakambonetsana kumashure ndina dombo zuvo amai vakatiza mwana ne8 months mwana achikambaira ndakatora mwana futi ndakamuchengetedza nomukadzi wangu mukuru ndofunga ndakaenda kwagwabiwa ndakatokumbira zvekuti ndinofanira kutozobhadhara maitikiro akaita amai ava havatsurike pakuita kwavo but zvese zvina ndakangogamuchira saka izvezvizvi vari kutaura kuti havachandida nyaya iripo ndekuti ndakaedza kuvaonesa kuti zvamuri kuita izvi hazviite mai mandozavarume saka mukupoka navo mashoko ipa kutanga vadaira vatayo akundichengeta vakandichengeta wedai kana kundichengeta vakandichengeta handingambowapomera kana kuti chii izvezvizvi pane pandakandasiya pamusoro ichangamira inini pandiri kupokana napo ndepekuti vari kuti maiguru inini ndiri mukadzi wavo wechituu maiguru vari kutaura kuti hanzi havabvumidza kana kubata chinhu neni chii chandorambidza kuvabata injini yavari kushandisa ndindakatoitenga ivo vasipo apo vari kuzambia kubasa kwako yebasa injini ndeye munhu wese aiwa miraindizviudze injini ndakaitenga ndeye basa ranga rafanira kushaikwa injini ndikatenga injini ndikatsveta pabasa inini ndoisa dhiziri rangu maiguru anisa dhiziri rangu ava vanisa dhiziri rangu muzukuru doti saka handisi kunyatsonzwisa kuti pandiri kunzi handisi kuvabvumidza kuvabata ndekati ndosaka ndati handishanje dzakanyanya kuti ndirambe murume mupanga pachiita sei mataura nawe kuti kana una baba mkuru iyo mawanzo mataura vaitori anzo ndopana kubvunza mubvunzo kweto nezo kana paunyemereu handinyetkora ndepekuti ari kutaura kuti maiguru ndinovarambidza kubata kana chimwe mashuo ndezvamani manje tingataura ini mamai mukabarika makatinga ndokumunya napadzava nditori wechituu vamwe vari mashumi sure ndotozviziva ndotozvibvuma saka nhazoenda kurara kuneimba iyo munozoiti kuti kwarara ndongaji ndopane nyaya ndo mutemo wacho watitori pabarika rake anesa mutemo ndikana kuti baba mutemo unoiswa ndibaba but isusu iye ndo zvaagara anoita zvokuti kwaarara ndokwaanodya ndokwaanogeza uri papapani pemurume wangu munozamai maini machigombe sene mimwe yaona yani ndiye murume wangu uri mama wako amusha saka nyika ndiribarika rangu ndina vakadzi vangu vashanu ndainonorarawo ndakaya kwamaini kana amaini namainini akwanisa kubikira chikafu inondararawo ini ndini fadha ndio zvatogara tinoita zvokuti zvokuti handitomboita zvokuti nditovhunduka kuti vachada kudya nokuti varara kwameni ndo zvatagara zvatinoita amukwanisi kuda sei handitovhunduke kuti murume achada kudya nokuti arara kwameni saka mutumbuyo wasvika pamba nyange wabva vamaiguru
unofangodzokera nzano kana achiita 5 days akwamaiguru ndokwanzoabuka masikati maruleni anodzokera ikoko ndozvatagara tinotoita akapinda kuchipari teererama kana isusu tinacho chipari ndiri watatu mukuru kwandiri asi ndine vatatu asi ndavona kuti mukuru kwandiri wacho akapinda muchipari asina kudzidziswa kuchipari chinonhoroono achingotorwa chete murume wechipari anofanira kudya chikafu chese every day ngakandireimbo saka uyu akaita nyama wekuti vakamutrena chipari vakamutrena chisiri ndozvakumuraya nenzara haafaniri kufa nenzara asi muda kungopedza ndichiti basa ramakabatana ndazvo vachitorwa murumo asi basa rekutamba naro ende hamutendwe nemunhu muchatendwa namwari akasika munhu upi nai munhu iye saka hakuna kwamunoenda kusvika mafa muri mese nemunhu kuti basa ramakabata ihombe ndanzwa kutiro zimbweni akaricheka ndibe kuva vaidaiza vai vaiuya vanani vangu vasingauya sei maida kuchitemu mati sei maimupepa chituchi anga ari mumba mangu uko haikwanisa kuenda kumba kwabea ndakatomuti enda akaramba airamba izvozoite aida kundishandisa now ndikativhara tembo masisa ndikativhara saunzo yapamuri uri mukadzi wezvi5 anhambi yakawanda aungabate godzi kuti wanaenda mukadzi murume amutamuri mipeshe sure inini changapinda ndakarohwa ate zvinhu vangu vanondiziva ipapapa pakubatwa kunzi baba ini ndava naamai yangu nehanzeza inini shireni pari zvinhu ndikwanisa kutambira ate zvinhu vangu vasipo ndinozikana musha number 1 amai musi wa19 muna neshireni nei madaidza baba venyu inini baba vangu vanogara kure vagara kupi amai muzimbabwe muno muzimbabwe hakuna mawanani mamai nemina mupeshere nomwe tambira chere aiwakandirotikatedzera ini mupeshere pane vamwe vokutoka kushandiswa mukadzi wanga wakasito kuti ane vakadzi vakawanda ngaagume because uyu mukomana akadzikopaura ndikuona zvakuita zvokuratidza vangu anoramba ari panhapa amai vakamhakaakasika kuti kune vamwe vakadzi avakawa kuzvinhu zvashanda kudhara vawatakukanda kuti murume akushanda zvimwe zvinhu achisa kwavari futi ichize privilege ari kuziva kuti ndina vakadzi vangu ende dasa kudaro haasikuziva zvake anoshanda chinhu ichi achipa mukadzi achiisa chinhu ichi achipa mukadzi now that imi mumwari munoenda makabata chinhu but life haidaro isikata kuzodzisa nyaya idzi tokuti vakudzise nyaya saka kuti mubude musa chinhu mamai make up your mind zvamuda kuita hazvisi easy asi easy tendai kuti nguva yakwana kaita 3 days ari mamuri tindira yamwe wakadzi unofanzokuudzira kuti kana una vakadzi vako imi vakadzi takakuwirirana kuti barika venyu kufamba zvakanaka asawedzere nhamo chendai kumba munodzoka kusva 19 munova kusva 19 munamuna baba venyu amamoramba murume izvozvi mudzokera kumba kwani wazvikombe konai marambwa nhasi mukuenda mumani namba kwani ndikaona kuti mumombe sona wana kuona pfungwa zvacho dzisakakura munhu amutenda kwani marambwa ai mamaini anyway basa ramakapuwa nemurume akatora sarudza pa5 vakaiti kutaure secret akatoona uchenjeri huri mamuri that's why mangwana akaramba akati nemikwatikwati inofunza kuti ndipitiswa varume tinotarisa njere ndikumoya kutoratidza kuti anowandira kwamunhu asi vamwe havasi kurwadziwana ngasi amapedza zvese ndakuvhara zvatora advantage munhu kungoti mimi nokuti muri chandini panomufuti anopisa
saka iwe usamari kana zvanetsa akaenda ndokupa kuti hama yangu yakamirira atoda number 5 hatisa kuita izvozvo ungokuye uchidzai kuti kune vamwe kunzwa kwakatomirirawo imba yamuda kupusaka nyaya yangu paini teerera isisi nyaya yangu paini hatisi kurambanisai ndoda kuti muone kuti machanzi dzekurambanisa tinawo kuti muno mundani basi toda kumba imba yenyu pane baba venyu kana hanzvadzi yenyu musafunga munguva zvosiya shereni toda kugadzisa kugara zvakanaka chiendai kumba iwe vape mudonzo ipa madhonga amainini ngavakuise muhapwa ufambe mende kumba ndorudo rworwame zvimwe zvisa zvina basa ende mogara zvakanaka aiwa kana wapedza nyaya isei ozobvunza kuti inini nhai mambo usemanyanya kuti basa sei hausi kuzotura ani wangu chienda kumba magonerwa namambo zvokuti kana chitazviona kudhara chienda kumba aiwa usiya murumeka Udah,